Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora tete. More love more. Yeah. Alamauta rabuda dzisa rusiri kwenyewa zvizweyo. Chamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora mombe dzangu 2 dzavanga wandipira. Sorry, ndizogorora. Nyaya ndeyekutora mombe dzangu 2 dzavanga wandiripa pawakandidyisa mazino uye uzotora nhumbi dzako dzawakasiya. Akutaura zvemelody ngoma achitaura kuna Love More. Love More ndakagara 4 years 7 months. Forward. 4 years 7 months. Saka tani 3 years pane zvatakambonetsana pasi kugarisana kwataingoita. Saka iye akandiyolobva ndakabva mazino 2 ndobva ndaenda kunoona private mapepa achona zvese ndinazvo. Pandakarapo kuprivate iye akabva atokumbira mubereki wangu kuti mukadzi ngaasandisungise, ndobva atotaurawo neni zvikanzi usandisungisa ndokupa chindokupa mombe. Ndobva tatoenda tese ndobva anotipa mombe dziya. Saka mombe dzakasara umbako patakazototi iye kuti inini nditane nhumbi ine 7 months. Ndobva akabva atongobuda mumba nemumwe mukadzi wakugara naye. Saka ndakazoenda umbako kwawo zvikanamai wachona mombe dziya akazodzitengesa. Akadzitora nemukadzi wake waagara naye izvozvo vatengesa mombe dziya. Saka ini kuti ndimubvunze ndakati handikwanisi kumubvunza nekuti iye akabva atokasika kutora mapisodi ekuti tisataure nawo. Saka ini handitaure naye ndinongovo ndakangonyarara. Ndosaka ndakati pandagara nguva yese pfungwa dzatosvika 4 years futi 3 months chibva ndatoona kuti ndaona kamari kaendende ndinomhanhara kwamama. Nokuti mwana futi chiri kuherere kaisa pamatopuwa chibva yamatora musazosiye zvinhu Dzevengani? 2. Ukazvizwa mazino? Samuri makapiwa mombe 4 years ago. Nekuti iye pakati pane 8 years ate pane dzimwe futi 4 mwana atosvitsa 4 years. Iye akasobuda mumba mwana ndine nhumbi ine 7 months. Ndobva akosiya nehembe dzake nemabheti ake. Saka ndauya nazvo nehembe dzacho. matsodzene anenge akumudhera zvinhu ungaregere kurwara iwo uchiita udzinyi wakadaro. Nekuti iye wachona aiseka mameseji achiti chemberi. Ndikati ini ndofunga pandakadana newe ndakatonyatsokuudza kuti ndinogwira nakati ukati ngatigarisane. Iye mudiki webandiri ndinomukwara zvazvisiri zvechitsotsi. Mbokuona enda nanasi mbokuona zvoita. Wakandipa mombe ukatora mombe dzako dzawakandipa unoziva kuti nyaya inondomupirizwa ndikanyora tsamba izvozvizvi mumapurisa unorovharwa nekuti makadhi achinawo ekumurova ende kuti wakamutrika tobva tanyora tsamba kuti ongororai muongororei haasi munhu akanaka unovharirwa nawe kurowa munhu wemukadzi foganini uratiite zvipi tikunyorere tsamba izvozvi zvisho wataenda newe asikumangwa asikundikuramba yatinenge nduri asi chikundineza inini mai awa handina ndokatagara nawo matauro sematauro awaita
asi chikundinesa ngechekuti vari kuti ndakawandikwa pamunhu kana tikafonera vabereki vedu kana kuti vanondipupurira kuti hapana pandakati ndawawa ndikati mombe ndawapa munhu andikandadii. unoona kuti mazino angangobve mahara voregera kusungisa handina zvandawavo andovati makadhi kunavo akati ndinoende mawitness angu ini ndibaba wacho namai wacho kuri mawitness angu nekuti paunga uri kundisungisa wachinyepa zvavainyepa mazuva apera munhu akatotengesa mombe yake mudanga ndimai wake wachitenga loya kuti usaende kujeri uchengete vanhu ende vanawo vaizvozvo izvi kuvhora kuvaita vanototora wangu wavari panza nekuti handina chitema navo sadza ratinodya chairo kumboko kana vakatouraya mombe izvo ndapera kuuraya mombe wakabva toti ene mugomo 2 takadzwa yakatenda kanotora nyama mugomo miri tikati samfiriri hatitenge sadza but vanototiti wemutore chibage saka vakatotaura kuti pamombe idzodzo dzingakupe mombe wanochengeta vanhu nekuti iye mombe akatoti kutora mafoto kudai pawakandipa mombe wega dzikasara dziriko kumboko saka lamuruta kuna kumpa mombe andakandisina kana vabereki kana atoa vabereki iyo iwitness vanokwanisa kuyo vandipupurira tati tochinyora here tsamba ese kumaposi kana zviita mambo ini mai vakagara varoma pamberi pedaki handina bvenda kusamurei ine yekuti takambouya mumadaki nedzimwe nyaya dzainetsa nemumwe mukadzi pane nhau dzakangoaita vatora chipfeko chemukadzi vanogara naye tikambouya kuno kudaki saka ndakatoshamisika ndatozitoisika chinzi ndidia kudare ndatofona ndikabvunza zvika ndefana kunge ndakaendekanze mazuva achibva akumberi ndakasvika pakuti urikufenda kutadza kutotaura kuita sei wega ndawakakumbira vhegero ndokumbira musandisungise ino vabereki wangu ndinoone kunzwisisa nekuti munhu wandaitoda saka ndakati handikusungisa ndasungisa munhu wandogara naye masita zvona munombe munomudare fune nemwe nyaya here daisane mukadzi uya atora chipfeko chemukadzi uya ikazvinetsa mai awa mai moyo watoshanda nawo kumwana wavo saka uroora tikatoti saka ndo mazuva akanetsa navo namambo oraiti uyu ngaachienda zvaakuramba ngaachindogadzirwa iye uya mukadzi uya chiputine dental clinic pure box chachachata rusapa 29 22 mwezi 9 2020 to whom it may concern Ngoma Ngoma Melody dear patient. Ngoma Melody was attended and treated at the above dental clinic after a family dispute which caused her to lose 2 molars and gum laceration. I extracted tooth 48 on 17/12/2019 and left the other tooth 47. Since she managed to pay for treatment of 1 tooth, on 24 December 2019, I extracted the second painful molar 47 due to assault. Thank you. Pastor Chidindo, Dr. Mandisita. So, because isusu investigative case yekuti kana wanga wachibvuma kuti ndobhadhara hangu ndobvuma mhosva dare rinoita kutambira, asi kana waramba manje toita kunyora tsamba kumapurisa kuti zvakaitika uyu ndokukumbira ruregerero hanzi ndinobhadharwa asi haana kuzobhadharwa, saka dare rinoona kuti ane mhosva
aingoda kuti mhosva yake ipfuure chete, uyo amurwadzisa, then nyaya yako yotanga kuongororwa nekuti uri kuramba kuti hana kumurowa, asi ane marekodzi ayo ekuti akadi akarowa. And sekutaura kwake handova akamboripota kupolisi, hauna kuzoripota. Mberi kwangu kazvini musamunhariro sezvo ari munhu akumbirwa kundokumbirwa ndendinokupa imweni. Saka patakazokuudzana nengodzi uyo ndobva wakabva wazoti ndaku waugara wese uko vanotengesa magetsi. Ndakazonozozana wacho vakazoti akauya kumugara toenda mombe dzake asiya achituka panapa kana kuenda namusi kuenda nezvo. Saka zvitori nyaya mbiri. Iyo nyaya kuti munhu usaenda nokuti pamwe nemombe ovharekedza kuri. Ende kumba kwangu akagara pamakore ese ipapo kumba kwangu aigara hana kana zuva rakabhadhara renti. Mabhebha patikuona vakabhadhara zino 1 treatment yezino 1 akabhadhara ndiani ndiye akabhadhara nekuti takanga rimwe rachina taifunga kuti tichadzoka paposition Tatoita sei toita nekuti avo yakanuna justice. Ya mambo inini chandaikumbira sezvo ataura kuti vabereki maritinesi ndakamupa mombe zvisaka. Aiwa isusu investigative ndo mapurisa anozinga akuinvestigata izvozvo akudaro, nekuti isusu hatibvumirwi kuti investigate unless munhu abvuma hake kuti ndoda kuti ndiripire kukanganisa kwandakaita, then todhirana izvozvo. Then kana munhu achiramba kuti handina kumurowa handina kudii, asi uyo aine umbo tenda akuidzorera kumapurisa kuti andoite investigation, tomunyorera tsamba. Ya ndaitumurori pamboitwa investigation. Nekuti iyo icriminal isu hatikwanisi kuti tiitome. Nekuti uyo ari kufunga kuti pane 8 years nyaya yangu haiinvestigate, vandinoinvestigatewa nekuti pane manyepo akamuitira. Changamira ndaifunga kuti ndikuona kuti anofanira kunge achitofunga zvinenge zvinani pane zvaari kutsvaka. Kana pakadai so zvinhu zvaanoitwa shuwa achisvika papoindi kuti vanosvika papoindi kuti zino haringangokambira idzi ende zvakabata futi different yekuti akabva akuda mumba akuona panoda uyu achemberese kutaura kwake hapana paanobuda napo anenge angofuririka zvake achifunga kuti ti8 years ndikurarama zvesitime Inototanga patsvaka yasa. Masina acho ndinawo masina acho nekuti ndakanga nomamba ndatombotuma mwana kuti aine mutoro haana kana kuora masina acho ndinawo musonga yachivanhara munhu muchitomeresa mapepa ndakatoaine masina acho ndakatorakidza. Saka moya musemande mabharana angu nhasi hapo, masvika mondifonera anongofundifona otendikule so that tonyora tsamba. Kana kuti motoenda izvozvizvi oenda izvozvi oenda kumapurisa aripo obva andomangara aripo. ndinotikumbira kuti ndemadhiye kuti kutosvira nekuti kana mashoko ake akaoma muromo asi ramavesezvitukirira ine anabhodhura ndakaita kana chikomba kana sowawa ndichigara naye asi izvozvi ndinakodzera kutozviita nekuti iye ane muchi ane mukadzi waarugara naye brazil wakachata inini handisina mwana saka iye kana akandona nemunhu aafanirati Amanda kumbotaura pane here pandakambokumbisa kana pandakamboyamba kana pandakamboyamba meseji
pamusiti kwepakusa hamugoni kupindurana. Mambo varipo, mambo vari kuteerera, unomirira kuti wawana mambo. Robert ainotaura Ari kuseri kwechuru, ari kuwe. Mavenzo. Uyu muchinda uyu akarowa mukadzi uyu about 8 years ago. Ndobva amunyepera kuti ndokupa mombe, bva ndomunongedzera mombe. Amunongedzera mombe, uyu haana kundotora mombe dziya idzi. Akuti achindotore mombe dziya idzi mbiri. Uya in the meantime akabva adzitengesa, uyu ndokusvika kusina chimobve. But amurowa, amubvisa mazino mairi, akamunyengerera kuti haandondokunyengerera, handokubhadhara kurowa kwandaita, sori hako chichi, ndobva aregera kumhangana kumapurisa. Saka inoda kuti aende kumapurisa achitati because ine criminal, asi danga ari kubvuma mhosva yake taiti, but ari kuramba achita kuti hana kumbomurowa, hana kumbodii and so forth. Saka ari kuramba mhosva yake. Naudoti ndiendese kumapurisa kwacho. Saka chatinoda kuti mupurisa aende kuti akandomhangana nenyaya yake aripo. Mapurisa ndiye achazoona zvekuita. Nekuti inoda kuti investigate awane justice. Akamufurira kuti asawane justice. Apedza ndokubva amuchengesa. Saka mosimuka modi watora izvo zvese ndoumbowo hwako iwewe ngokuti aigara kumba kwako. Saka kwamupa izvozvizvi pakuzoriwa umbowo painondotongwa uko ndoumbowo hwanoenda nawo kuti aigara mambo akataura kuti umbowo ndimbomuchengeta nokuti aigara kumba kwangu, bhegi rake iri, hembe dzake idzi, anga aigara kumba kwangu. Chimbomira kuririsa umbowo chigara mumasuro. Saka mese garai henyu papeji. Disgusting.